Special. Right. Regaindation one at a time. Mvura yadziya ndokuita tea. Zvinoita kuti vade kuenda kuvarungu rule number 1. My relationships mazhinji ko zvino ava transactional. So what normally happens ndezvokuti munhu achidana newe anotanga azvibvunza kuti ndinowanei murelationship iyi. Vanhu vachangopinde murelationship zvazvongopinda zvaitwa kudhara chero ari murume no ko zvino vanhu vopinda murelationship iri things out zvazvongoti pane murume anokuda ukati kumunhu pane murume anokuda anobvunza ane mari here hausina kubvunza kwesina wede ane mari here even munhu iye ari kubvunza asina mari anoda kuziva kuti munhu ari kumunyenga nemari. So yava transactional. Kana chiri transactional ndoreva kuti marelationships avako mazuva anaya ava marelationships ekuti munhu anotanga ambotarisa ndogeina chii pazviri uye mupanha wanga anonzi Rafael Mapiri ndiye mupanha warova kana. So munhu asati adana newe akutanga kuzvibvunza but munhu uyu anondipei. Saka ivo vanhu vari mukadziwo pane zvinhu zvimwe zvaunofanga unge unazvo tisati tombosvika kweseko ndo pane advantage manje. Umwe mukadzi anouye asina chaanacho but ane body totanga neface. Umwe mukadzi anouye asina chaanacho but ane face ane presence yokuti akamira so mudzimai wenyu ndopi haumunongedze negumbo so unoti mudzimai wenyu akanaka mudzimai wenyu pachechi mudzimai wenyu avo vakamira wakawo. Ndeimwe point. Umwe mukadzi anouya achifitwa nehembe nokuti akangopfeka any normal dress ane chibhodhi checoca-cola chibhodhi cheko so anenge ane kabhodhi. So kumurume inoda kuti transaction iyoyo ndeimwe point inogona kudokwanisa murume. It's not a joke. So the way you dress inogona kudokwanisa murume. Saka varume vakuda vakadzi muruda munhu ane mari handiti vakadzi muruda munhu ane motikari handiti but varumewo futi vanodawo izvozvo futi. So it's transactional. Saka mazuva aya ekuti waingoti murume ane trousers chero ane trousers even kudhara chako chako vakuru vaitotanga kutombotarisa kuti tumwana wedu anoda kuti atizire kana uri kumba kwakanaka ndokwaitizirwa wanga usingangotizirwa ika uchitambura waiti ukadana nemunhu kumaruzevha kwekuya kumba kwavo kune family inoremekedzeka vakangozviziva kuti urudana nemwana wavo aingodhileya kudzokera unosvika kuma 6 p.m. ubva atodzingwa wadiwa nemukadzi atodzingwa. So padressing manje kune vanhu vakawanda vanhukadzi vane very good bodies vasingagona kupfeka zvokuti anotoziva kuti mukadzi uya ane body murume wacho ende akadozviziva maybe by accident akurura ende dzimwe nguva vatombokururi futi pamberi pevarume wavo. Kozouya vamwe vanhu vasina bhodhi dzakanaka vanogona kupfeka sevanhu vane bhodhi. So varume manje ipapa vanovhiringika vopinda murelationship nemunhu anogona kupfeka asi asina bhodhi. Kune munhu anogona kupfeka asina bhodhi zvokuti but kana wazomukurura zvoti chachachacha ndo majority pafacebook pano. Kune vanhu vanogona kupfeka zvokuti akapfeka akapfeka ari mukadzi so akaimba mucheche kwande zvimwe zvinosunga zvokuti murume anoti ndaona mukadzi pano but hazvisizo zvaanonosangana nazvo manje akuzomukurura tichazotsanangurai zvokandikaona 10. So pane vanhu vane bhodhi vasingagona kupfeka vane problem vanhu ivavo nokuti vanotorerwa vanhu vari nokuda kwokusagona kuzvipresent. Zvakafanira munhu ari kuita essay kunyora maessay kuuniversity. Kune munhu ane knowledge indandiri mumwe munhu anga ane knowledge but I didn't know how to present my work. Ndailuza at least 6 marks. Kana wakandiona ndakawana 70 ndakatondoza 6 marks per presentation. Ndaigona kunyora zvinhu zvese zvinodiwa but ndangopresented pacha zvokuti lecturer anenge achiti pana anogona but zvandiye ndakapresent. Koya vamwe vanhu vaigona kupresenta work vanonyora essay yakapresentiwa zvakanaka madiagrams achiiswa even dissertation yangu ukaitarisa dziripo paYouTube paGoogle madissertation andakaita essay aripo
BA honors in psychology, BA honors in sociology. Unongora dissertation yakaitwa nomunhu anga asina shumiro. But mune zvinhu. Ndo zvakaita muma relationships. Kuna vamwe vakadzi uyu ndikamupfekedza uyu musikana uyu ndikamupa trekso changu uyu musikana anonetsa. But chechingu varungu ndo vamwe vanodero. Varungu nopinda navo mujimu so. Wozoti kana kangu vapika mabhikina vako unodhidha kuti ko zvakabatana murungu uyu. Ndo zvazvinoita izvozvo. Nevanhu vatema ndo zvavanoita. I hope title ndatadzaisa title, but title inota the reason why vachizoenda nevarungu. Ndosaka mention varungu. So iko zvino vanhu vakukwanisa kuita inonzi Photoshop kana kuti kufeka zvinhu. Kufeka chako zvinhu. But Photoshop hazvingoitwi kuma picture chete. Munhu anogona kukufotoshopera body yake.